Makadi mkoma. Simba Prophet Murise. Kuizina muri kuitanga mukunzwi satsitsi. Mugariro. Muri kuvanzwa era. Murise bless. No Simba Prophet Murise. Avarore moko vanenge vanani. Ya iri sei Christmas. Christmas ya inakidza isingaiti. Orere moko. Na ndiri kuona shungu dzako ndedzekuti ndikubatsire kuti uwane basa kana waenda ku South Africa. Am I correct? Tinotenda Prophet, ndatoya kuti mundinamatiro ndiwane basa Prophet. Murere maoko. Mana uriona problem yawinayo manje. Iwani. Indi nevana vasikana hobo. Inini I have 4 girls. So panyaya dzekutambiswa kwevasikana ndinenge ndinopersonaliza. Nyaya yako haisi yekuti urida kuenda ku South Africa chaizvo. But nyaya iripo ndeyekuti mafaro epa Christmas ndo ari kukutera. Nekuti ndiri kuona musi weChristmas wanga wanungira ndobva warara nemumwe musikana. Saka musikana iyi ndiye akuti ane nhumbu ndiye uri kuronga kutiza. Prophet arundinyebera. Iyo boy visa hembe waiti uri kuitei. Unozoda kuti taurise. Nyaya iripo mukomana mwana ndewako. Kana iri nyaya yekuenda ku South Africa, ndatoita munamato kuti kana wasvika pabhodha batwa nechadzimira udzoke kuno kuZimbabwe uchengete mwana wako. Prophet ndakutokumbirawo ndikuda basa Prophet. Ndosaka pakazaimuka navacharamba vakati sarudzai. Unosarudza zvaunoda. But you young man, usazotipedzera nguva. Mwana ndewako, kubasa una kwauri kuenda kusvikira wagadzirisa nyaya dzenhumbu yako. Ndakutokumbirawo Prophet, ndiraenda kubasa Prophet. Ndinogara pasiyo. Ndiite zvimwe zvinhu zvakakosha. Kwaipo paChristmas pacho munomboitirei musikanzwa? Munomboziva kuti ipo panapa kune vamwe vanhu tuvana twatokura as a result ye3310 Nokia. Mai vakangofadzwa ne33 Nokia 3310 vakatoita nhumbu vatori nayo. Vamwe nemazepe. Vamwe vana inhumbu dzepa Christmas neNew Year. Ngatidzikamei. Mukomana ana kwari kuenda. Kana ine nharo ngaaende. Uyo ndatumwana Mwari kunzi hapana kwaanofanira kuenda ngasiya kugadzirisa nyaya dzake. Kana adzigadzirisa wozoenda zvakanaka. Hakuna munhu anobvumedzwa kutiza nyaya yake. Uda kutizire nyaya dzako. Big Sunday yakasiyana nemamwe. Big Sunday Service na Prophet Tifredi Musuwe Sunday 1 February 2026. Zviri kuitika kubva na 10 mangwarani kusvika na 4 zuva rovira. Tinenge tiri pa namba 11403 kona High Glen Road na Mushayabande Road, Glenora B Muharare. Pane zvihombe zvakakumirira, saka wanikwa uripo panzvimbo. Goodness and Mercy Ministry. Big Sunday nemunhu waMwari Prophet Tifredi Sunday 1 February gore rino 2026. Muchida kuziva zvizere fonai pa namba dzinoti 0712 528 094 kana 0778 059 270. Prophet Tifredi vanoti hazvibvumidzwe kuti paitike chinhu chisina kumbobvira chakaprofitwa.